ine dzidziso ine nhungamiriro yekuti pagwarare upenyu ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori topa kumatendo kuvayera shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Kazuwai mhuri yeZimbabwe kusangana kwatiri kuita nhasi rimwe zuva kufamba kwemazuva zuro ndizuro nhasi ndinhasi haazove zuro naizvozvo katiri kuramba chitenderera nenyika yeZimbabwe paya makationa tiri kugoromonzi kune mhuri yaiya iri kutambura iri panze muzasi memugwagwa nhasi uno tiri kumarondera vanoziva kune Bernard Muzek ndo rodhi yacho iyoyo uchiramba uchidzika kupurazi kunonzi kwa3 ndokwatiri nhasi uno pane zita repano chero vagari venzvimbo ino vachazokutaurirai asi ni zvechirungu handizvigone saka ndada kutaura nechishona. Senguva dzese tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media taking you to another level. Nhasi tiri pane rimwe level. Tasvika pane nzvimbo yatiri kuda kuti titaure nevagari vekuroka nhau dzekupondana idzi dzanyanya. Munorangarira paya tiri mumusha weKadoma kuchakari nhau dzaive dzekubayana nemapanga. Paya tanga tiri kungezi kutefi nhau dzekubayana kwemapanga. Nhasi uno tiri kumarondera nhau dzekubayana nemapanga. Ende zviri kuitika ndezvekuti isusu varume tisi tiri kushandisa mapanga panhau dzisi dzandataura idzi. Tisu tiri kukundwa kufunga zvokuzopedzisira taakuda kushandisa mapanga. Regai tikupei nhau yanhasi muone kuti varume takakundikana kufunga papi zvakare. Ndiyo ine dzidziso, ndiyo inotipa isu gwara reupenyu. Ndipo patinowana vanasekuru nemapositori vachitipa gwara reupenyu. Tokopawo matendo kuvayera shumba vakatidzidzisa nezambuko racho. Zvakadai so uri musi weSunday kuseni, sezvo ini ndinogara nzvimbo pane chinhambo kuti nenzvimbo inogara vanhu mukomboni. Saka pandakauya kubasa Sonde kuseni ndakasvika paofisi ndobva ndamira ipapo takutotaura nemamwe madrivers anga auyawo kubasa, ndotomirira kuti mamwe madrivers auye kubasa. Ndopandakanzwa kuchichemwa kukomboni ndakati ko vanhu vari kuchema asi pane watambira shoko renhamo here. Zvikadzi nemadrivers atotoseka zvedu zvikanzi meno kuti chii chaitika, maybe pamwe pane vanhu watambira shoko renhamo. Tichingoti gare kwabva kwasvika amwe mumadriver vanogara pedyo nepakaitikira tsaona. Ndopaakati mukuru komboni uko hakuna kumira mushe. Ndakati kwaita sei? Zvikanzi Fidhe auraya mukadzi. Ndati Fidhe? Zvikanzi ndikati chirudzi. Zvikanzi hatisi kumboziva kuti chii chaitika ipapo. Ndopatakatanga kutonzwa zveshuwa vanhu vari kungochema vachidaro. Tikati zveshuwa zvinhu zvaitika here izvo. Ndakati hande tinombomanyisa vanhu kumunda. Takataenda kumunda ndobva ndadzoka zveshuwa ndakasvika pamba pacho ndichiona zveshuwa zvinhu zvinenge zvaitika. Mudzimai uyu anga afa anonzi mbuya waMunashe, pangosara wana iye murume wacho sekuru waMunashe kana kuti Fidelis panga pasisina. Up to now tirongomutsvagawo. Mapurisa akazouya vakatora bhodhi vakaenda nayo kumochari. Up to now vachiri paprocess yekuti angazoradzikwe sei after postmortem. Ko ichokwadi here chekuti mapurisa pavakauya vakarova munhu wese wechirume? Izvo handina kuita chokwadi nazvo sezvo handisi padhuze, asi ndakangosvikawo zveshuwa mapurisa anga aripo, asi handina kuzonzwisisa kuti pakarohwa vanhu here kana kuita sei, but waitaura kuti vari kutsvaga mukomana uyu
wangu wati iwo wangu wazvinzwa kuti ari kupota achidzoka munharaunda muno. Saka zvinenge zviri kunzi vanhu vemunharaunda vanenge vari kumuregerera kuti vasingamubati. Saka mapurisa anga ine hasha nazvo. Saka takazombofambawo nawo ndichitakurawo imbwa yavo ndichifamba nawo kuenda kurodhi tichitraya kutsvaga asi hatina kukwanisa kumuona. Tiri kuti pari zvino bhodhi iri kumochari. Mukomana Murume angakura zvakadii asati abatwa? Asati abatwa pari zvino, asi tingatanga zvekuma 45 to 48 years maonero angu. Vangu vane vana 5 wari wese nemudzimai wese waishanda pano pafamba. Baba wangu namai wangu waigara pano vachishanda pano, chingogara tese nemhuri iri pano. Baba wangu ndo wanga uri mugariro wavo, vaigara vachingoshungurudza mai wangu vachivarowa vachingoshungurudza. Samusiwo zvishuwa wakanetsana enda ndiwo kumba kwangu ndandisipo anga ine hanzvadzi yangu 20 years irapo yanga ari padhuze. Vachinetsana hanzvadzi yangu iyi yanzi akatombwa yananhisa here neanogara panext pawanogara. Yanzi nyaya yapera kudaro uyu hanzvadzi yangu ine 20 years andati kaenda umba kwake. Aenda umba kwake pakangosara pachigara anogara muspeya kaimba 1 year. Uyu aenda ane 20 years hanzvadzi yangu haana kuziva kuti nyaya ichasara kuti chitanga ichasara chishupa. Ina zvake andikuziva ndikumba kwangu. Saka hanzi uyu hanzvadzi yangu yatoenda umba kwake ndopakasara pachinetsana futi baba namai. Baba ndopakusvika pakurova amai. Wawarowa wakasvika pakuvafadza. Ina nhoo chandikuziva hanzvadzi yangu yandicharuziva. Saka mukadzi uyu anogarawo munext aona kuti vanhu ava nyaya haisi kupera. Mai vari kuramba vachingorohwa. Ndopaakamhanyawo kuuya umba kwangu manhereya. Panditi ndimunoona zvirukwa zvinomira mushe. Ndopatakasvika. Takasvika amai vangu vakarara mukicheni. Vakarara mukicheni ndopandakabva ndapinda ndikati mai iko chii? Kaita sei? Vangu kwanisa nditi mwanangu ndakwara ndarohwa mwanangu. Ndati nyaya yacho ndeyeyi? Ndopakabva pabuda baba wangu mumba. Baba wangu asima mukicheni. Wabuda mumba wangu aine vana varume. Wabuda nedemo. Watanga undinhasa nedemo zvakani ndiwo umwe wacho ndogona kutobura. Ende zvishuwa baba wangu ndo anga ari magarirawo. Vakatombozvita pamashure apo. Tikazosvika pakurwisa baba ine hanzvadzi yangu tikawarowa. Vakatombosvika pakupara. Kuti manyanya ungorugara muchoro amai. Saka ndo wanga uri mugariro wavo. Wanga undinhasa nedemo pandatiza mandaenda kuita. Saka ndakazonzwa mangwana makuseni ndatumirwa mwana nehanzvadzi yangu zvikanzi mone maituna hawasikumu. Havasimuka pakusvika zvishuwa. Ndakasvika ndikuona mai zvishuwa hawasikumu wangu atoshaika. Ndopandakakwidzawo kombo nemusoro. Pandanoshedzawo wana sekuru wangu amadzibaba. Ndandosviri kwandiri. Zvishuwa takasvika tingoona zvishuwa izvozvo munhu anga atoshaika. Ndopakazofonerwawo polisi. Polisi ichibva yauya. Atakura bhodhi. Saka nhasi bhodhi ichiripo mochari. Ndo zvakaitika. Baba wangu waigara vachingorowa mai nguva nenguva. Vaigara vachingovarowa. Kubata zvinokwadza. Zvekuti kana vanhu vakada kuyananisa apa ndopakaoma. Nguva ine zvinokwadza. Zvakaitika kusvika parini. Asi vaidhakwa here baba? Kuti pavaizonesana naamai vainge vakadhakwa here kana aitogori magariro avo nyange vari so? Baba wangu waidhakwa. Saka kana vatodhakwa vaitora kutoshupa. Doro vaimwe kashoma kuti vaingonetsana kana vasina kudhakwa zvekuti. Asi ndo wanga utori mugariro wavo nokuti munhu wemadoro vaigara vachingorova vachishungurudza mai. But mama vachakabvungati ivo pachava munhu aiti kana akadzikwana baba vaibva vasimudzawo mhiko here kana kuti vaizvidzikana? Pamba pacho vaimbozvidzikamisa kana kuti vaingotorwawo kana nevamwe vanhu kana tiri padhuze vana taitora tovasudurudza vozoenda kumba kana kusisina nezi. Inini zita ndoitwa Trust Chinenge. Nyaya iyi matangira yakaita vabereki vangu ukasvika pakuzoitirana zvese izvi. Ndakasvikawo pambawo ndichinzwa kuti mai avo wapo waenda kunoperekedza mukadzi ainzi mai Mozi. Then wanga wasiya mapoto anga ari pamoto, vandatanga kutobika mapoto yayo
baba wangu inini wari pamusoro pemba vachigadzira satellite dishi ravo. Saka mai vakasvika ndikati ko mai muri kubva kuupiko, zvikanzi ndandamboenda noperekedzana shamwari yangu maimuza vangu vaya panapa so ndikati alright. Zvikanzi ndandaenda namudhara wako, ndati mudhara, zvikanzi ehe. Mudhara ndopaakajamba pamusoro pemarata vasvika kuna mai zvazvazvo kuma7 ndokubva watanga kutaura zvinyadzi wachituka mai vachiita sei. Ndokubva ndatotanga kubata mai. Baba wacho mai wachinopinda mukicheni, baba wachisvika wachinoruwa maimbamo. Chinhu chandakakwanisa kuita ndakada kuti ndiende kuna baba, wakanditaurira kuti izvo makambondikutsanira paya muchimirira mai venyu muchindirwisa. So far ukasvika panapa ndiri kurowa nemupini, zvishuwa wangu ine chimwe chihuni chawangu wakabata, ina handakuita naro. Ndokubva ndabata mai wangu, ndokubva ndaenda nawo ndati mai, kana zvashupa morara newe munext kuti nyaya ipere, iwo wakaramba wachipopota usavadaire. Zvishuwa ndakabva nyaya yapera, ndaendawo kunotandara kwandakanotandara. Ndakazodzoka kuma8 uko ndichidzoka ndakasvika mai watakurwa naiwo baba wawahenga wawaisa apa, wakupinda nawo mumba wakuenda. Saka ini chandakakwanisa kuita ndaingoti semagariro avo wakadhakwa, ndakakwanisa kutorawo pana wangu wanga wari ipapo wadiki wandakasirwa inini, ndokubva ndaenda nawo kumba kwangu ndokubva tarara kudaro. Baba avo vakazouya kuma1 dzeusiku, zvikanzi trust mai wako wanenge washaya, ndambotiraya kuwamutsa but hawasi kumuka. Ndikati handina kuzvisa musoro sezvo wanga wariwo mugariro wavo. Wakazodzoka kuma2 iwo baba dzeusiku, zvikanzi zvishuwa mai wako washaika, watanga kutochema pandiri wachiti washaika kudaro wakuchema. Ndikati alright, ndozozviona mangwana. Zvishuwa baba ndakapesera kuwanzwa kuma3 vakunoedza vachienda, havana kutaura neni, wakangodarika vawaenda. Kuseni kuma4 ndichimuka, newapana wangu wese wadiki wacho wakandisira, indanda kupindawo muteleti panext pandorara. Wapana vawamhanya kumba, wachisvika kumba ndakanzwa wapana wachiridza mhere wachichema. Ini muteleti handina kuzopinda pandachitanga ndamhanya kumba. Zvishuwa ndichisvikawo kumba ndakaona amai hakusisina, watoshaika. Mupana wangu tapiwa mudiki akabva kurumu rwamai manje ari kungochema, akawabata. Bvandatora mupana bvandagara naye pavharanda, ndokubva tatanga kungochema kusvika ndakatumira muzukuru wangu anonzi Munashe. Ndikati chienda undaidza mai wako unoti yaimone zviri kuno. Amai vake zvishuwa vakauya vaona kuti hando zviripo, vatambotiraya kudaidzawo vanhu vese. Zvishuwa vakauya vakaona kuti hapasisina, asi mudhara ava havasi kuwanika. Vari kungonzwiwo nevamwe vanhuwo vachingotiudzawo zvinonzi baba wako wakaonekwa nechiwana pakadai but ini nangu kuwaona handisati ndawaona. Ndo zvandakasirwa ko nhau iri kunzi pane kakuvanziridza kwaiitwa baba vachiuya vachipiwa zvekudya, kana kuti vari kwavari ikoko vachipiwa zvekudya, yakamira sei? Uyezve ndiani angave aivapa chikafu? Chikafu ichi chiri kunzi waipiwa namai wavo waivo baba vanogara kunyazura, hanzi ndo vaivapa chikafu ichocho. Asi vari pano vari kunyazura, vakadzokera kumusha. Foni yavakaenda nayo yange iri yamhai. Inino ndaiziva namba dzemusume musoro, ndiri kumbotiraya kutsvaga amwe mafoni ndichida kuvafonera kuti ndinyatse kunzwisisa kuti vari papi uye vari kuitei. Foni yakadzimwa, haisi kana kuita. Dai kuri kunzi kuwana mukana wokuti iwewo usangane nababa vako, ndizvipi zvawaikwanisa kutaura kuvaudzawo? Dai ndakakwanisa kuwana mukana nababa wangu, ndaida kumbotiraya kugara nawo pasi, kana muri musango matiri mataunana kana pari papi, ndichitaura nawo, ndichimbotiraya kuvawaredzawo. Inini dzene ndichivawaredzawo pafoni, ndiye ndichinyorawo mameseji kuti taurawo kune magadhi ekuno kuti no chiri pakati chingosvika imite sei mubate munhu wenyu. But iwo havasi kutoda zvekuonana kana neni. Inini wacho ndikutochawo kuvaonawo semunhu akutotyawo kuti uyu munhu yatomondi, kuti ndikasangana nawo vanogona kundikwadzawo futi. Sezvo vana sekuru vasipo singakwanise kuvabvunza,
tanzwa kuti vakatizwa vari kuda mombe kuti vakwanise kunge vachimidhama ngatitsanangurweni nayo ya ipapapo zvishuwa baba wangu asina kuroora sofa mai vangu kutononoka kubva kumochari ndo nyaya chiri kungoshupa zviri kunzi pakatanga paroro ndokuti amai vangu vahwigwe vaiswawo pakanaka saka isusuwo takambotraya kutsvaga nepatinogona but zvakatotiomerawo tichitori vana hatitozivi kuti toita sei asi iko kuri kunzi iwo mukoma wababa wangu wakadzokera sofa wakafona wachitoona mombe 1 but kuri kunzi kuri kudiwa mombe 3 5 kuti munhu avigwe nemushe zvobva zvapera pakawanikwa mombe 1 pa5 pakawanikwa 1 mandibaya tinokumbira gwara reupenyu idzidziso kune vanoteerera kutoshora unozvivharira nzira idzi nzira dzimwe chete anoda kuchitendero achida kuchiwana tese tiri vamwe chete uyewererenje panapa ndo pamba paigara vabereki vangu panapa ndo paakaitikira tsaona iyoyo yekuti mai vangu vakasvika pakuruva vakasvika pakushaika ndo pamba pawaigara vabereki vangu panapa amai vakashayira mumba ipi amai handichazive kuti because pandakabva panapa ndashedzwa patakazodzoka handizive kuti mumba wakaiswa nani takadzoka wari mumba bedroom saka handisi kuziva kuti wakashayikira mumba ipi because pandakauya ndakavasiya vanga vari mukicheni vanga vari kukicheni okay zvaizonzi wakatakurwa wakaiswa mumba hongu mhuri yezimbabwe ndofunga ndiyo nhau yamanzwa nhau yatanga tiinayo pano pamusha patiri iyi ndiyo tingati bedroom ichiva kitchen yavo vana vari kuti havasonyaziva kuti mama vakazoshayikira kupi kukitchen uku here kana kuti vakazoshayika vaa kubedroom asi the bottom line ndeyekuti mai vakashaya mushure mekunge varohwa nababa zvinosuwisa zvinotambudza ndofunga mazuva mashoma apfuura iwayaya mhuri yezimbabwe munotondera tiri kungezi kutefu kuchiitika chiitiko chakadai chekuurayana tiri kuchakari chiitiko ndicho chimwe chete tiri kuno kumarondera chii imhepo rudzii yapinda munyika yababa kana zviri zviya zvokuti muchigarisana mumba ndinoona sekuti kuremekedzana kwakakosha amai mukaziva kuti muri amai baba muchiziva kuti muri baba zvinogona kuita kuti pasave nebopoto uyezve kana mumwe wako akanganisa uchizviziva kuti akanganisa imbopora mbichana kusvika kutsamwa kwese kwapera ndinotondera chose pandaive mudzidzisi ndiri ticha taiudzwa kunzi mwana akakutsamwisa unogona kuuraya mwana waaridzi kana ona watsamwa zvezve imbobuda muclassroom enda kana kumba kwako kana uchigara pachikoro umbononwa kapeti zvinoita kuti matembers ambodzikira usadhile nehasha nekuti hasha kana dzakubata zvechero chinhu chinongoitika naizvozvo mhuri yezimbabwe ikurudziro yangu ikurudziro yevakawanda makanzwa vaitaura kutefi kuti aiwa vanhu tadzidzai kutaurirana dzidzai kuonesana chokwadi hapana zvinotongwa nehandinzarwo rangu zita handinonzi Andrew Neshamba senguva dzese muri yezimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kudrewmas media taking you to another level hatisi kuda kuramba chitendera muzimbabwe nekuda kwekunzwa kuti avabayana tinoda kuti mutishedzeoka kune nhau dzine musoro munozviziva tinobudisa maprojects akasiyana-siyana paya kumondoro takaburitsa 1 yekupfuya huku nyadire mission tikaburitsa yefish ndo nhau dzatoda kunzwa muzimbabwe kwete kungourayana zvisina order jeri rinenge rakakumirira vamwe vacho vakupedzisira vakuzviuraya rufu rwawadana panguva isirizvo nhasi ranga riri rimwe zuva mangwana ndimangwana ngatisanganei mangwana regai nditi ave mangwana
Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.